Kwazuwai vana vaMwari kuchingamidzai kuservice pamazuva akaoma zvakadai. Toda kudzidza pazuva ranhasi kubva kubhuku raLuke chapter 24 kubva pavhesi number 1 tichidzika pana Luke chapter 24. Vane maBibles avo zvakanaka kuti tiendepo tese. Chapter 24 kutanga pavhesi number 13. Ndichangoverenga mavhesi mashoma nokuti inyaya yakajairika. Inyaya yakajairika. Vazhinji vanonamata Mwari zvisinei nechechi yaunopinda kana vakambodzidza muzvikoro. Inyaya yakajairika zvikuru pakuitaura asi ine message isina kujairika. Toda kuti tidzidze, toda kuti vana vaMwari ticherechedze hurukuro yayapa vakomana vaienda kuEmaus, vana Clopas. Ndoda kuti mucherechedze kuti vakomana vakanga vari 2 vachifamba vachibva Jerusalem vachidzokera kumusha kwavo kwakanga kari kanhambwe kaipotsa kaita 7 miles. Vakanga vaine shungu pamwoyo. Mwe munyori anonzi Ellen G. White anotiwo they were sad. Vakatotsamwa chaiko chaiko, vakatsamwirana. Chinondifadza ndechekuti varume ava zvavaiva vakatsamwira, vaiva vakatotsamwira zvinhu zvakanaka. Nokuti vanoti ivo muponesi wedu aurayiwa. Aurayiwa kudaro vamuba futi. Vamuba mugrave make kana kuti mutumbu make. Mawanika musina chinhu nokuti abiwa. Saka vanga vakatsamwa pamwoyo vaine shungu vakadumbigwa vari vaviri vachikurukura vachienda kumba. Chinondifadza pavakomana vaikurukura zvamuponesi Jesu Kristu. Zvinewe mazuva ano eCovid-19 aya kuchechi hauchaendi. Muri kupedza nguva muchikurukura nyaya dzipi? Muri kukurukura madhiri, but madhiri acho zvakare ari kudhirikira nokuti hakuna business. Ukacherechedza mukomana vaikurukura nezvaJesu Kristu wakanga aroverwa pamuchinjikwa. Ende kukurukura kwavaiita kwakakonzeresa yandingati pachirungu trigger mechanism. Zvakatriga kuti Jesu ajoine jeni yevakomana. Chakakonzeresa Jesu kuti ajoine jeni ingari yekuti vaikurukura nezvaJesu. Vanhu vazhinji tiri parwendo rweupenyu, tiri kungofamba tiri tega. Ende rwendo rwedu haruzi kukonzeresa kuti Jesu auye mudhuze. Neimwe nzira haruzi kuattracta muponesi. Hurukuro yaitwa nevakomana vaviri vachienda kuEmaus yakaattracta muponesi, yakaita magnet, yakaattracta muponesi. Upenyu hwauri kurarama despite of COVID-19 hunogona here kuattracta muponesi mukati meupenyu hwako, kana kuti huri kuattracta zvinhu zviri devilish, zvinhu zvasatani chete chete. Cherechedza vachifamba, da kuti muone vanhu vaMwari, Jesu haangouyi tiri kuchechi chete. Jesu hagoni kungotishanyira tiri kuchechi chete. Ministry haiziye kuchechi badzi. Even tiri parwendo rweupenyu, mabuilders tiri kuvaka kuindustry, hurukuro dzatinokurukura ndedzaJesu here? Kana kuti kana tiri kubasa, tiri pamusoro pemabuildings tichivaka, vamwe tiri mukati memakombi, vamwe tiri kufamba mabasa akasiyana siyana, tiri ikoko, tiri vanhu vadiabolos. That's why tiri kuchemera machechi. Tinoda kusangana naJesu kuchechi. We don't need to meet Jesus at the church, but tinofanira kuti Jesu auye mukati meupenyu hwedu. Tiri kurarama kumatima enyika tichiita zvakasiyana siyana, zvatiri kuita zvinogona here kuattracta Jesu. Good example, even usingaendi kuchechi mazuva ano eCovid-19, Jesu anogona here kutora foni yako akawatsurirawo shamwari yake yaanosuva akati ndipo foni yako unogona kumupa here. Ndiri kuti muwardrobe yako Jesu anogona kupindawo here akatorawo rimwe jini ririmo akapfeka akaendawo kuministry nayo.
ndiri kuti maimwana Jesu akapinda mukati memhando yehembe, kubva muhembe dzemukati dzamunopfeka. Jesu anogonawo here kutora imwe yacho akapfekawo t-shirt yenyu oti ndava kuenda kuministry, iwoti endai zvenyu munhu waMwari, fambai nerugare, Mwari wekudenga afambe nemi, imi ndimi Jesu wacho, chifambai mega makadaro. Unozvigona here izvozvo? Kana kuti tinongomirira dai taenda kuchechi tandoimba Jesu makanaka hiya, Jesu makanaka, vamwe vachimba worthy is the lamb inongoimbwa worthy kana tiri kuchechi. Ko kana tiri kumba, tiri kumurimo yedu, Bhaibheri rinotiro vakomana vachifamba vachitobva Jerusaremu kwaifanira kunge kuine temberi, vachitobva kundobata basa rinoyera, vava kudzokera kumba, hurukuro dzavo dzakaita kuti Jesu ati aya ndo magentlemen ekufamba nawo. Padati mucherechedze, vakomana vachifamba, Jesu akapindira ndokubva abvunza mubvunzo pavhesi namba 17 akati, what is this conversation that you are holding with each other as you walk? Hurukuro yamuri kukurukura ndeyei? Bhaibheri rinotiro umwe varume ava ainzi Clopas akamira akadumbirwa akatsamwira Jesu achiti, iwe ndiwe wega here wasara muJerusaremu usingazivi zvakaitika mazuva ano zvamuponesi wedu Jesu weNazareti akaroverwa pamuchinjikwa, vamurovera vamuuraya, vakamuisa mubwiro, dzokonoko vomuba voenda naye. Mwana waMwari Clopas haana kuziva kuti waaitaura naye ndiye muponesi, but Bhaibheri rinobudisa pachena. Jesu akavabvunza, hurukuro ndedzei? Jesu akanga auya nepisi, but vakomana havana kupa muridzi wepisi kuti avape pisi. Vakakatsama, zvikanzi chakaita kuti vasamuziva, vakanga vakatsama. Munhu waMwari Jesu ndiye anoti kamuchitsama musadokesa zuva makatsama. But mukacherechedza ipapa pavhesi namba 28, vhesi inototi iyo nokuti zuva rakanga rava kutodoka, vakomana vakaswera zuva rose vakatsamwa, vaida Jesu asi malevels acho avaimuda. Vakaenda kumalevels ekuti munhu waMwari hauchapi Mwari mukana. Regai ndikuudzei, nyika iyi ndeyaMwari nekuzara kwayo. Kune zvimwe zvigozhero nezvinetso zvenyika zviri beyond your control. Munhu waMwari usadokesa zuva wakatsamwira vanhu uchiti koseiko vanhu vasiri kunamata. Vanhu vaMwari vasiye vakadaro. Mwari kana achida kuti vanamata hazvimunetsi kuti vaende kuchechi. It's not by might or by power, that says the Bible, but it is by the Spirit of the Lord. Munhu waMwari dotapora mgadzirare, usaita shungu dzakanyanyisa. Kana ungaita shungu, ita shungu dzokuti iwewe Mwari ndiponesei. Kana Mwari angada kufosa vanhu kuenda kuchechi, asi zvaimunetsa nokuti even lightnings ndake, mabhanang'ana ndake, but it's not by might or by power. Aigona ngotaura ka1 after a thunderstorm, after a lightning, inovhundusa nyika yose, obva adaidzira kuti munhu wese kuchechi. Hapana aisara kuenda kuchechi. Nezvirema nevari mudzimotikari vaisiya motikari vachimhanya netsoka vachienda kuchechi, vovhunziwa zvonzi nokuti muridzi wechechi wataura. But ndine good news kwamuri vana vaMwari, it's not by might or by power, but by his spirit. Saka hatina need yekutsamwira basa iri, ibasa remukuru. Basa remukuru, musanetsana even vafundisi. Vamunonzwa kuti abatwa nemukazi, musanetsekana vanhu vaMwari. Musanetsekana even vana, vamunonzwa kuti vapanduka vadini, namatai muzvisire kuna Mwari. Oro else mukutsamwa anogona kutotadzira Mwari. Siya zvakadaro zvine muridzi. Mwari ndiye muridzi wenyika ino. Usaita sokuti pakasika nyika waivapo. Usatsamwira crucifixion yaJesu zvakadai zvokuti unotadza kurecognize iye Jesu wacho. Usatsamwira guva raJesu kwa uchifunga kutabiwa iye asina kutombobiwa. The Lord is in control of the universe. Even COVID-19 musanyanya kuitsamwira. Bhaibheri rinobudisa pachena. Noa paakabuda muareka, Mwari akaona kuti hazvina kumufadza, ndobva adeclare akaisa rainbow murarabungu, ndobva ataura yega, handichaparadzi zvevanhu nemvura asi nemoto. Saka regai ndikuudzei, COVID-19 haisi kuzoparadza nyika, nyika ichaparadzwa nemoto. Siya zvakadaro zvine muridzi. Siya zvakadaro. Zvino muridzi akabva apindira. Munokurukura dzeiko? Muridzi ari kuvhunza kuti muri kutaura pamusoro pangu, but nokuti vakomana vabata chitanda vari kumhanya neyavo vega vachisiya muridzi. Akutanga vaparidzira Jesu.
ndiwe wega wasara muJerusalem. SvaJesu weNazareta. Kuenda pavhesi number 25, Jesu anotraya kuvhura brain dzavo, kuvhura pfungwa. Anoti iye, let me read in your hearing. Ngativerenge makateerera. And he said to them, O foolish ones, and slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Number 26, verse. Was it not necessary that the Christ should suffer these things and enter into his glory? Verse number 27. Bible inoti Jesu akabva atanga kuvaprofita vese nekumitemo kubva kuna Mozisi, akataura zvose zvakanga zvakanyorwa mumagwaro, asi havana kumuziva nemhaka yei vaive vakatsama. Tinazvo zviri kutadzisa mukati meupenyu hwedu kuti appreciate the glory of God, appreciate salvation. Vamwe vakatobhana kuti handifi ndakanamata nemhaka yekuti ane mari dzaasati abhadharwa. Mudikani, ndatini zvipande zvausati wabhadharwa zvinogona kukutadzisa kuona Jesu. Even akariparidza omene Jesu zvaakaita pana Luke chapter 24. Akariparidza Jesu, iye muridzi wacho, anoti pakutanga shoko rakanga riripo, iye muridzi weshoko, iye shoko mbune. Akarivhura akariverenga, but havana kumuona. Nemhaka yei, vakanga vane zvipande nemaroma akanga auraya Jesu. Unogona ngaonazvo zvinokutadzisa kuna matambikani. Vamwe vakaponderwa hama, vamwe vane zvikwereti zvisati zvabhadharwa, vamwe vakamitisirwa vana nemadzvinyangwe, vamwe vane vana vakapanduka vakaenda overseas vakasadzoka, vamwe vane vana varovera paSouth Africa, vanongonzwa kuti aripo ipapo akagari kugara nemuzulu asi asati adzoka. Vamwe vakasirwa vana nevana mapenzi vachichengeta asi vana vaya havachengeti vana vavo. Mudikani, usatsama kusvika palevel rokuti even kunamata wakatoti right off, handichanamati mukati muupenyu. Ndativhura mwoyo wako, Jesu ari kutaura newe. Panguva ino tora advantage yeCovid-19, uve personal relationship na Jesu Kristu. Uve personal relationship na Jesu Kristu. Vamwe vane dzimba dzava kutoputsika kati meCovid-19 muno nekuti havana mwoyo murefu. Vamwe vakatodzinga vana pamba, vamwe vakatosendenswa kati memajere nengari yekuti havasi kubvumidza Jesu aparidze shoko amene kati meupenyu hwavo, kati meupenyu hwavo. Naudi ucherechedze umwe munyori webhuku, umwe munyori anonzi Ellen G. White, anotaura muzvinyorwa zvake achiti pavaifamba pamwe Jesu ndiye aitovasumudza pavaidai vachibayiwa neminzwa, asi still havana kuappreciata. Skanzi pamwe vakanga vatoneta, asi Jesu akavaita kuti vasaneta pakufamba. Vakafamba namuponesi. Mudikani, waiziva here kuti yanawo 40 years dzekurarama mukati meupenyu? Wakafamba nepamwe paidzi hapafambwi, wakafamba pamwe paidzi pane varoi, wakadhiraivha mota dzimwe dzaidzi dzine mataya ekuti hamusviki, asi Mwari omene nenyasha dzake. Muimba unoti iye wanditora apa, wandibvisa apa, wandiisa apa, wanditsveta apa. Jesu ane mutsande wemudikani, but kunyange zvakadaro you don't appreciate his grace and his mercies. Gamuchira Jesu mukati meupenyu hwako. Bvuma kuti izvi ndiMwari aneni. Usamutsamwira, una zera naye, ndiye muridzi wenyika ino. Zvinoda Mwari mukati meupenyu hwedu. Vachifamba ndonyaya kufarira verse number 28. Bible rinotiro, so they drew near to the village to which they were going. He acted as if he were going further. Amen. Vana vaMwari, Bible harisi kuti Jesu akaita so wakaenda, hanzi akaita sokuti ava kuda kupfuura. Unoziva ukafamba naMwari ukaramba uchifamba naye, kunyange hana yako yakasindimara, at the end of the day your life will never be the same again. Haugoni kufamba naJesu ukaramba wakadaro. Dambudziko ratinoita, hatitogari tabvuma kufamba naye. Toda kutaurira naJehovha mupenyu. Hama yangu wakateerera shoko rino. Dambudziko rauri kuita, hausi kugara wa-accepta kufamba naJesu. Once you have accepted to walk with Jesus, I want to tell you and declare salvation already in advance, that your life will never be the same again. Upenyu hwako haurambi hwakadaro kana wafamba naJesu. Teerera mudikani, vakomana vakafamba naJesu, vanapita, their life
sorry, upenyu hwavo hauna kuzoramba hwakadaro. Vakafamba naJesu, but Jesu achienda kudenga. Vakomana vakataura, sirivheri nendarama hatina, tina Jesu weNazareta. Vese upenyu hwavo hwese vakazourayirwa shoko iroro, vese vari 12. Kusara kwaJudhasi Iskarioti, haugoni kufamba naJesu, upenyu hwako ukaramba hwakadaro. Vana Maria Magadharini vakafamba naJesu, upenyu hwavo hauna kuramba hwakadaro. Patsime pana chapter 4 yaJohn, chifeve chepatsime chakati, hei, uyai muone handiudza zvangu zvose. Akabva aita muparidzi. Haugoni kufamba naJesu ukasara wakadaro. Ndokubhejera, kunyange uri n'anga chaiyo chaiyo, kunyange uri mbavha yemandiriri. It's only that hausati wamubvumidza kuti afamba newe. Once wamubvumidza mukomana wako kuti ufambe newe, haurambi wakadaro upenyu hwako. Vakomana vafamba naJesu, Jesu aita soda kupfuura. Pavhesi number 29 ukaiverenga, rega ndiiverenge, zvikanzi, but they urged him strongly, saying, stay with us, for it is towards evening, and the day is now far spent. So he went into stay with them. Jesu akaenda akandogara navo. Dai Mwari angakomborera kuverenga shoko rake. Jesu paakaita soda kupfuura, da kutaurira munhu waMwari, kana achiri paridza rinoita sekuti haripindi, panoda kukutaurira, Jesu hakusiyi usina injari, hazvigoni. Anotokusiya une permanent injari, zvaungatoita ungatovhumuka kuti vakomana, zuva radoka, uyai mugare nesu. Regai ndikutaurirei vana vaMwari, kati menguva dzataakurarama, kwabviwa ndo kwava kure, kwava kuendewa ndo pava padyo. Ukaona gudo ratota mahobi, ziva kuti mubvumbi wabvira kare. Vana vaMwari, chigarai naJesu zuva radoka. Dedza Jesu, come and stay with us, for it is now evening. The sun is about to set. Zuva rava kudoka, haungagoni kurarama uri wega. Corona hona zvaiva kuita, HIV zvaiva kuita, corruption zvaiva kuita, human rights zvaiva kuita, everything zvaiva kupointa kuti something great is about to happen. Everything chiri kuitika panyika ino chiri kupointa kuti the sun is set. Gara naJesu. Hamungatisiyi tiri tega. Honai zuva radoka, kwatananga kwaipa. Rega ndikutaurire vana vaMwari, in light of COVID-19, ndakambotaura pane imwe sermon ndikati, even the world leaders are clueless. They have nothing to offer and nothing to say about COVID-19. They are even frustrated more than before. Malaboratories vakomana, lab technicians lab scientists vari kuti vakatesta vaccine vanondodai vonzi 22% harigoni kusustaina nekusuppressa chirwere ichi. Zvisati zvamboitika makore akapfuura, sati zvamboitika, kureva kuti something great is about to happen. Ndiani anokusolution pachinhu ichi? Ukaverenga prophetic books, Daniel na Revelation, rinokuudza kuti taakurarama tiri kumatoes, ndokwataakurarama tiri. We are waiting for a rock kuti riuye ritswanye zvigunwe izvi. Ndo patiri, ndo zvatakangomirira. Anytime, any day, any year, zvinogona kuitika. Saka vane maziso, verengai shoko renyu vana vaMwari, kuti takananga kupi, ane solution nenyika ino. Hakuna mumwe kusara kwaJesu. Hakuna mumwe kusara kwaJesu. Garai nesu nekuti ava madekwana. Ava madekwana hama dzinodiwa. Hama dzedu dziri kufa takatarisa. Dzimwe dziri kufa dziri paoxygen nekuti ava madekwana. Vamwe vacho havasi kufa neCovid-19. Kupanduka kwakaita baba mumba kunongoreva kuti garai nesu nekuti ava madekwana. Kupanduka kuri kuita madzimai mumba kunongoreva kuti garai nesu nekuti ava madekwana. Kupanduka kuri kuita vana, kukwira kuri kuita maprices ezvinhu. Na hakuna chastabilizer inflation yerinopasi. Mapoliticians vari kurwirana. United States yaitomboti Africa ina kurongeka. Nemhaka yei vanorambira pazvigaro, vanorambira mavotes, but ukacherechedza vana vaMwari, cherechedza zvakaitika kuUnited States of America. Vana Trump vachiramba kubuda muWhite House, vachikonzeresa violence. Vana vaMwari, this is not political, but it's spiritual. Zvinongopointa kuti
something great is about to happen. Something great is not about Africa. It's not about Europe, Asia. It's not about Australia. But it's about that which is about to happen. Something great is about to happen. Furaziso rako munhu waMwari. Izviita vanhu izvi. Hazvitsvaki fundo. Zvakutsvaka Jesu weNazareta. Mwari udenga ukomboreri. Famba naJesu muone. Usamutsamwira unazera naye. Garai naye ava madekwani. Ukazopinda mumba mavakapinda munhu waMwari. Ukacherechedza pavakapinda mumba. Paakandogeza maoko achimedura chingwa. Akavapa maziso avo akavhurika. Revelation chapter 3 verse number 20. Tarira ndimire pamusuo ndichigogodza. Kana munhu akazwa izwi rangu akavhura musuo ndikapinda maari, ndichadya naye iye agodya neni. Your life will never be the same again. Bvuma Jesu apinde mumwoyo mako, apinde mumasuo ako, udye naye. Your life will never be the same again. Handingagari ndisina kuudzai chakapedzika kuitika. Zvikanzi ivo vangoti ava madekwani, pavakaziva kuti ndiJesu, vakati hana dzedu dzasingarovese, vakadzokerazve Jerusarema usiku ihwohwo. Ivo vambouya vachiti taakuda kurara ava madekwani. But that same night, same evening, vakadzokera Jerusalem. Vakati vakomana tamuona Jesu. We have seen him. He is alive. He's alive. Mupenyu Jesu. Even up to this age and era, in this moment in time, in this minute, this second, he is alive. And he is alive for you. Saka usapanika, usapinda panic mode. Ndakuda kukunamatirai. Baba ukudenga, starenga rikudzwe, rirumbidzwe. Zvakaoma kudaro, muchiri pachigaro. Zvakaoma kudaro, vanhu vari kukurambai. Even muchizvitaurire momene, nyika iri kukurambai. But chatinoziva hamugoni kufamba nesu tikaramba takadaro. Zviri nane mufambe nesu Mwari. Tikurambei parwendo. Asi pakupera kwerwendo tikugamuchirei samuponesi wedu tipinde nemudzimba. Nokuti last minute is dangerous. Ndinoda vakomana vaviri ava. Havana kumirira kudzokera kusinagoge. Havana kumirira kuimbirwa musinagoge. But kunyange vari vaviri kudaro. Vakaziva kuti last minute is dangerous. Vakati pindai muraire nesu. Tikomborere Mwari. Zvakaoma kudaro. Tiri muma-isolation, tiri muma-quarantines Mwari. Tisiri kuenda kuma-churches mazuva e-COVID-19. Munogona kufamba nesu kunyange tiri vaviri. Fambai nesu nekuti ava madekwani. Nyika ino haina kwaichaenda. Yava kuvavarira kundopera. Ndiani anoziva kana tikasadzokera kuma-church zvachose. But mufaro wedu ndewokuti beta tiregere kudzokera kuma-church asi tiinemi. Komborera nyika yeZimbabwe. Komborera planet Earth. Ipai vanhu veZimbabwe maziso ekuona pasvika nyika. Ipai vanhu veplanet Earth maziso ekuona kuti something great is about to happen. This is my humble prayer in the name of Jesus. Amen. Kana naJesu handisindeka, kana vamwe vandisiya anemi, kana nzira izere matambudzo, kuti Jesu aneni ndinofara. Kwese handizochiba, kwese naJesu handichichiro, kwese handizochiba, kwese naJesu, kwese naJesu handichichiro, kwese naJesu, kwese naJesu, kwese naJesu handichichiro, kwese naJesu, kwese naJesu, kwese naJesu, kwese naJesu handichichiro.